chaka konzera kuti wewe utange kutora madrugs chi? It's a blessing of God. Kuti zvekuti tiwane zvekuti vana vari kuita madrugs vawane zvekuswera vachiita. Tinongonzwa kuti pakadai amai varohwa magaro nemwana wavo. Kana ndichitenga itse mari yangu. Kuna hamugadzirwe minonzi yavari kuti meth ya Christo meth. No. Ndenda ari kuzvipinza vacho ndiani chigomuziva kuti ndiani ari kuzvipinza. Bhozi vana vedu vapera kuno. Hauite mukadzi madrugs, haagari mukadzi. That it's a blessing, it's a one love, Jamaica. Akachinja pakuba, tora mari mumba, kutengesa hembe dzake.